Another top army boss dies. Kuzarapira mashoko anobuda panguva ine oshamisa ruzhinji kuchinekwa kunzi panguva ine vakuru vari kumauto, particularly the ZDF and ZNA. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi ndufu dzacho dzakaita kutevedzana. Panguva ino tichiona mabrigadier generals, tichiona retired generals. Panguva ino vari kutsakatika at a pace isina kana ani zvake anogona kutsanangura. Sarapira mashoko anobuda panguva ino tichiona kuti panguva ino the senior chaplain general of the Zimbabwe National Army and Zimbabwe Defense Forces, Colonel Dr. Bonali, passing on. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Chipina panguva ino is 24 TV. Amdanyira GT. The Zimbabwe Defense Forces has been plunged into mourning following the death of Colonel Dr. Ashani Bonali, the senior chaplain general of the Zimbabwe National Army and the Zimbabwe Defense Forces. Colonel Dr. Bonali was served as the spiritual leader of the military sea chaplaincy services, was a respected figure within the defense establishment. His death comes after the military recently lost other senior officers, marking another sad moment for the country's security sector. Hema developments ari kubuda panguva ino, atiri kuona kuti panguva ino itori shwiri yemwana wese weZimbabwe, kuti panguva ino these deaths ari kuitika ku military, particularly the ZNA and the ZDF. Kunotomboda in investigation unyazomboona kuti what are the events leading to these deaths. Panguva ino tichiona kuti Dr. Bonali, panguva ino the general, is now joining a series of the suspected deaths. Anoonekwa kuti these generals, they are just dying. Nema circumstances asiri clear. Panguva ino zviri kusiya zvine question mark mumugari wese wenyika yeZimbabwe. But panguva ino people, panguva ino they are encouraged to mourn with the family. Panguva ino pamusoro pekurasikirwa nevadikani vavo. Pinda comment section medu dzofuro muri kudii pamusoro pe these developments. Pinda comment section medu, subscribe or like, on the bell icon.